but he was a son of a harlot. And Gilead begot Jephthah. Gilead's wife bore sons. And when the other sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance of our father's house, for you are a son of another woman." Then Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob. And worthless men banded together with Jephthah and went out raiding with him. It came to pass after a minute that people of Ammon made war against Israel. And so it was, when the people of Ammon made war against Israel, that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. And they said to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah said to the elders of Gilead, "Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come now when you are in distress?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "This is why we have come, we have turned to you now, that you may go with us, fight the people of Ammon, and be our head, all the inheritance of Gilead." So Jephthah said to the elders of Gilead, "If you take me back home to fight the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head?" And the elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord be a witness between us, if we do not do according to your ways." Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jephthah waberekwa mu muli isiri kumufarira, but kune nyasha ziri pamusoro peupenyu hwake ziri kuzivikanwa nehama dzake. Senze kuti hama dzake Jephthah nevakomana vari kumudzinga, they are the same blood. Normally kana vanhu varoorana, mwana anotakura ropa rababa vake. Ndofunga from tinashe mugaba, you all know. So baba vaJephthah vakava nemumwe mukadzi, maybe small house, ndokubva vaita mwana unonzi Jephthah. So vakomana vana mai vari pamba ndokubva vaungana vakati, uyu mwana wechifeve. Statement ravo rine bit chipa kudai so. Vari kujaja Jephthah, but the truth of the matter is vari kujaja baba wavo. Nekuda kwekuti akanga chifeve, akatora chifeve akuda mumarriage. Mai vaJephthah vakabereka Jephthah nababa vaJephthah. Mai vaJephthah havasi married. Aita ufeve akuda mumarriage ndibaba vaJephthah. So vakomana vari kuignora ufeve hwababa ndobva vaunongedzera pane mwana kuti uri mwana wechifeve. To me it's not fair. Why? Because nokuti baba vaJephthah ndo vakabuda mumarriage yavo vakanotsvaka mumukadzi panze ndobva vabereka mwana. But pane kuti vakomana vaite gaga against their father, vakaona kuti pamudhara hakutangike ndobva vatarisa kuna Jephthah ndobva vati uri mwana wechifeve. But it must be our church ari kutuka baba. Jephthah hasi chifeve. Jephthah iproduct yezvakaitika zvaari beyond control. Mufunge hama dzavo zvifeve vanhu ende vanotobereka futi vana. So hatigone kujaja vana vavo nekuda kwekuti vakaberekwa havasiro vakazvironga. But it's unfair kuti Jephthah ari kutongerwa isiri yake achipiwa mhosva dzisiri dzake. I've come to understand kuti mulife zviripo kuti dzimba zvinonongedzerwa nekutungwa paupenyu hwako zviri beyond your control. Hauna zvawaigona kuzviita. For example, zvichida uri mudzimai, murume akabuda panze akaita zvaakaita ndobva wava neHIV, vanhu vakutarisa vane vanopa kuti murwere haana kurongeka nekuzodii, yet it's beyond your control. Wakatovimbikwa uri mumarriage, but vanhu hatarise murume wako vatarisa kurwara kwako. Sometimes life is unfair to such a level nekuti zvimwe zvinonongedzerwa pauri asi nyaya dzako. Ndinoirelata nemusikana ari pamba mitiswa. Vabereki vanosvika pavanobvunza kuti nhai mwana wangu Rozi mumbi haunayo ndeyani. Zvinoiti vanotoziva kuti haisiya Rozi, but Rozi ndiye akatakura. Zvinoiti kuna akamutakudza atori free asina chaakatakura, but ane kagemu kokutakudza vanhu program dzake.
things is not fair. Zvinotozikanwa nenhumbi ina Rozi haisiya Rozi, but Rozi ndiye anotakura, ndiye anotukika. Anodzikwa pamba amitiswa musikana wacho, but akamitisa ari safe. Yeti vabereki vari kubvunza kuti nai Rozi munhu ndeyani? Kurati kana uchitoziva kuti haisiya Rozi, haana problem. Asi vanomudzinga zvakadaro. So life inosvika palevel yekuti zvichida zvauri kujajwa nazvo nokunekedzerwa nevanhu, it's beyond your control. But ndauya kuzotaura nekuti there is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokuona sei. There is a blessing upon your life. Isinei nekuti vanhu vanokujadha. Problem ndeyekuti ukazwa zvinotaura vanhu, ukazvitenda, zvinoitika. Ndakatenda zvakataura ticha wangu kuchikoro. Anga right, bona ndatofoira. Saka haprofite but ane history. Nokuti vese vakakundikana vanozodai, vakakundikana vanozodai. Chaakatadza kuona kuti kudenga kuda Mwari nenyasha. Mhururu yaMwari ndobve kuchenja life yese. Zvingaitwa. Vanhu vakatokonkluda kuti kana wadai hauna maudushinga, kana wadai hauna chaunoita, kana wadai kuti uri mwana wechifeva hauna chaunoachiva. But yaKristu vatiri kushumira yawakagarira munomwe ndobve kuchenja. Vanhu vanofanira kusvika pavanoshanda kuti zvakufamba sei. Because munhu tinomuziva ende hachifanirwa kudaro. Ndine boys ratinaro kugrupu redu kuchikoro. Zvakaitika kugrupu redu kuchikoro ndekudai so. Vakanyanya kupasa vakabudirira muupenyu, vakafomera group. Isi takakundikana muzeta redu same class. So vakanzi tinoda kuita party muna December. Yeklasi yese saka ava ndobva vauya kuzondijoina group revatofumani. Saka ingongoma isinoita kuonererwa mushando. Usanyasha dzinoita kuti ungoita kudada but ndozvizongoripo, ndozvakaitaona Mwari. Kana zvichiti Mwari unosumudza varombe kubva mugurwa, zvinotomboreva kuti kana atokusumudza zvinotooneka. Favor yaMwari kana wakuitaura testimony hakusi kudada, but kune vanhu vasingaiti zvakanaka. Let's be real. Testimony hakusi kushaina, kutaura zvakaitirwa naMwari. But kune vanhu vanozokubatikana kuti batida Mwari wacho achizvidarozo. Munhu akatomusiya achitoziva kuti haana kwaanoenda, haana chaanoachiva, but onaita haana iko musoro. So magrupu asangana manje tata vanhu vakutaura zvishanu pane kudini nekuti ito anokuda kubachira kuti hatina zvatakagona but Mwari wedu ari kuita zvinhu. Ndakamutsara vhara group. Ndakamutsara vhara. Ndakazoita degree, ndakazoachiva izvi, ndakazoita zvandakaita mutoitirwa naMwari wanonamata. Jesu zvamataura sita anazvo. Zvamuri kuita nini isi kutoitirwa naMwari wanonamata. Ndakamutsara vhara. Handitotaura. Kune mumwe kupupura kwekuti munhu anogona kuedhuka. Ukapupura zvaitirwa naMwari chaizvo, munhu anofunga kuti aiwa, saka zvichaita munhu apedzera nesu kwavo. Some big boast from our achievements out. It's just we just boast in His place. I've seen Mama and we've done this to you. Just keep it quiet. I'm sorry. I did what he said. And it's unfortunate that my social media. So Jephthah haana mhosva yaakaita but anodzingwa. Chaanodzingirwa zvakaitwa nababa kwete amai. Amai she's just a victim. Vakatopfimbwawo ndobva vapiwa kwambiri nokubereka mwana anonzi Jephthah. Vakomana vaifanira kudzokera kuna baba kuti mudhara hamusikaiti. Makasiyei mai vedu mukaenda kuna mai vaJephthah. But vakomana vanoti mudhara haatangike. Ndobva Jephthah uri mwana wechifeve ibva pari. Ndinofanira kuti Jephthah wakabva but Mwari haana kubva pana Jephthah. Paunotodzingwa pamwe pacho unodzingwa ukatakura Mwari wacho nenyasha dzacho. Problem yako ndeyekuti wakarira kuvamba nzvimbo uchifunga kuti Mwari wacho ari munzvimbo iyoyo. Dzimwe nguva Mwari wacho anogona kuteedza newe uchibva ipapo. People they are used kuziva kuti the God of Abraham, Isaac and Jacob ndokaodzakazikana. Why? Mwari wacho anogona kuti Mwari waAbraham, waIsaka, waJakobo. Ukazoenda kuna Gere
Genesis 18, uchanzwa Mwari achiti kuna Abraham, uyu mwana womukadzi yanonzi Hagar, ngaabve hake pano, but I will also make him great. Which means pamwe pacho Mwari vanenge vakawanda, havana kuti I'm the God of Ishmael. Vakazokota vakadirinkira muna Abraham kuti mwana wako murandakadzi, I will also bless him. Which means it's out of the blessing in Ishmael. Side by Isaac. Inotonetsa kuona. Iya mwana wosumura uso. Omukadzi akadzingwa baba. Ishmael pakadzingwa baba vaende mugwenga. Mwari akavaratidza inonzi supernatural wealth. Unoziva kuti vana vaAbhurahamu vakafukira matsime ababa vavo, vaFilistia vamira vachifishira. You know the story. But tsime rakavhurirwa Hagar nemwana wake Ishmael. Tinoita kuti risavharike. It was a supernatural wealth. Nokuti zvanzi Hagar yakachimana nemwana wake, Mwari vakamuratidza tsime, kuti vakachera tsime. Which means there are wells that men can fight against you. But there are supernatural wells. It takes the supernatural eye to see. So Ishmael had a greater blessing than Isaac. So to tell you this, even though some of Abraham, why second Jacob? When Abraham was Abraham, I used to see one of his here. And it's even a variation. Ishmael. No, it's even after anakuchezwa nelamu. Mwari akavhura meso aHagar akaona tsime. Zvaki kune matsime ekuti kana usingavhurwa meso haaoneki. And which means kuti kana asingaoneki haavhariki. Yeti wanogara nezvayo mwana anodzingwa pamba. But akadzingwa akachakura blessing upon his life. Izvezvi ikonomi nemanageshini akakonkluda kuti hamuna chinobuda haasi mwana wadavo. God can still bless you. In such economy, in such hard times, there is a blessing upon your head. So ukomana uyu anodzingwa pamba nehama. Kuvenkwa nevanhu vekunze, you can accept it. But kuvenkwa nevari close nehama is so challenging. For example, kuvengerwa muchechi wakatobva kunyika unowana usiri right, wauya muchechi wobva wamakirwa umo. Kwaunototi wondazona ndauya kuhama dzangu ndokunera ndakabodza vomwe ndikati kuchechi hakusi kudenga. Vanhu vacho havandifarire kuchechi kunopinda vanhu. Usati vanhu kuchechi vanoti vaverenge mascriptures. Kune vanhu vanotoverenga wivhi yemunhu kuti ane 2 weeks. Muridzi watokana kuti wakaisayini unotonzwa kuti yagaisa. Kana wakainga Mwari, nyaya dzevana dzakabasa. Kuchechi kunopinda vanhu. Ende kuchechi kwakafanana nechipatara. Kuchipatara Mwari ngere vanoti munokei bhora, vamwe vanokasika. Saka tumuteti munhu kuti munokei kuziva nekukura, vamwe vatikasika. Saka titanga kusangana mukati. Anenge Peter. Vanhu batwa Jesu haatize. Obva aita kunge akati simbei. Paanozonzi uyu mumwe wacho, obva aramba akagara. Kuti kuna anotera kuti azorambira ikoko. Kuna kuti kuchechi anobva anozvika naro ari muno. Kuzongopikisa zvinhu. Wanozoona dzengo yacho inonotomira musha. Haana chiri positive chaanotaura, but haasiye kuuya. Mweya waPeter. Amene Peter ari weno. Hauna munhu wachitaura kuti prophet aripo but kuti magesti awo aya. Usati kuna vanhu vangori right so but vasina Mwari. Hands no Mwari but unangori right akachitaura zvinhu. View of good people were not godly. That's why when I join up to the candidate, but I'm saying that you are right. I don't kind of machine. Sign you to right. I don't waste of pay your moon. But in the wrong young, I got one. Program young man, put a fish your eggs at John. But you want to have with Jaman. When you wound, one kind of shit. Tell me, I don't kind of moon, but I think that you correct. But I want to figure it out. The of good people were not godly. Jephthah, I don't know. Yes, I don't get them beyond your control.
Aunatsa kuti kana uri mwana wechifewa uzvichinji ndizvozvo. Mai vakaketswa ukaberekwa ukuri munhu ende uri pano. Wodii kana vanhu vakunongedzera kuti mwana wechifewa. Siyana naizvozvo iti Mwari ndiri pano. Mune chikonzero noupenyu hwako. Vozaura kufunda waitoda but vakashayikwa vakapedzera mari yacho. Zviri beyond your control. Tine vanhu vanoti matofu asina kurongeka but hazvisi pachoice yavo. Life vanhu vanongotuka munhu vasina kukonzera benefit vanokuziva kuti munhu abva nekupi. Ndokana chiwanze mwana bhuru wangu. Ndokana chipurazi unoita so. Ndokana ndakabudirira wadaniite sei. Ndaramba aishanda mapurazi. Ndodii? Saka unoona chipurazi kachimanifesta ndibasirewo. Maka anonokubuda akachipurazi kako kwakubuda. Tiri tiuriko. Zviri beyond my control. Ndaitoda kuti unazofunga. Unoda kuti utonazi. Unoda kuti Okwezi utonazi. Batati iko kumasoro. It's beyond my control. Saka ukanisa kanino manifesta so no plus ili balance. It's beyond my control. As I know, God will change my story. That I never just say you to a the movie, but I couldn't kushita. Tinamuno discipline. Munanga mfimba aito revesa kutapora nekudi. Ndokubango mitfaka simu. Bana wanamutarisa. Hawana kurongeka. Bana tu. Ana baba. Ana kurongeka. Kuti vanhu vanotozvera kuti nyaya iyi yakafamba sei. Vari kujaja vakuti ne2 enda una munhu. Ndomatukirwa wako iwe. Ndanyambodza wamwe wakazi. Ndichiti tendawo mwana. Nekuda kwekuti wako haasi kuita zvekuitwa izvi. Nokuti dzimwe nguva zvekuitwa nevamwe varume zvokuita vamwe vakadzi kudzoka. Tiri kutotadzisa wako haisi discipline. Zvinodhura. Ndinochokwadi. Boy, bana biswa renti na vanhu vacho. Saka vanhu vati mamba hai asi right. Vanhu renti kutomseni. Kama unashona kuna nje mshamba. I hope amuzojanja varume venyanza zvakupara zvese. Kuti murume nemasiritsi dai makaenda. Nomazesa mukashoko kukalo. Kundizwa chitaura kuti zvikure mapanza dai makaenda. But I want to show you this. It's all about the grace of God. Jephthah alidziwa baba. But wanchakakona manje. Haana kufighta vanhu. Kune mamwe mafighter unowina nekusafighta. Kune imwe battle yaunowina nekuti hauna kuita engage yourself in that battle. Ufunge kunyara chitoriwo wisdom sometimes. Handinzano hashande pane dzimwe nguva. Ndakaonawo mama wati kumwasana nekutomuziva katinomuona. Hazvina kuti kana uri mudzi womurume fight yacho unowina. Kunoshanda power kwete your rights kuti muone. Munorohwa muri muridzi. Katimanika murisira bvunzi munotorohwa zvishoma. Muri makatochata atone ringi motorohwa cheshe. Because kunoshanda power kwete ringi. Musati magumbuka imovheta kuti ndokuda ira. Munobviswa mazino nemugaromo. Aino futi. Ora zvibata munakidza. Yatotoona kudzidza unonakirwa. Tobata usiita. Namo kurani pamwe pakawasa. Totizi wewe tipata teki unobatairwa manje. Anza hombe baba mira so. Kana wanaoni nawa. Unobatairwa ulipozo. Tell you pasa nito bwana. Kana tunampata tushipata polisi. Unapilika. Jephthah chakudzikisa baba chibiyoni control. Ufunge mabona kunojaje mu life kana chimo zvaunoti kunano John chapter 8 mukadzi akabatwa
in the act of adultery. Avana kutakura vanhu vese vatama number 1. Kuti vachibvunza kuti wapfirwa here zvafamba sei wazoti toda kutomutema ndiye watabata. There are times yekuti vanhu vatinojaja zvakaitika kwavari vanhu vatori right but ananyanya takaverify. The reason why 3 angels came down vakaenda kumba kwaAbraham from Genesis 18:21-22 vachienda kumba kwaAbraham pakanodonha moto kuSodoma. Abraham akarwara nevatumwa vari 3. Bible noted God himself was part of the angelic visitation. Vakaudza Abraham vachiti, we have had a report in Sodom. We have come down to verify. We have come down to verify report yakapiwa against Sodom. That's why when Sodom vaida bata varume vakatumwa kuti vaite vakadzi ndo yakava evidence kuti sure avachada vakadzi vakuda varume. Denga ashandi nemakuwa munhu wakaiva kudzakanonekwa naMwari uri kuzvivhara. Mwari haashandi nemakuwa, anoshanda netruth. Nokuti vamwe vanhu vanojaja nekuvenga is not the truth. Tine vanhu vanetsika yekuvenga vanhu kuti vakaudzwana neni kuti ndiye yakaipa but havana kuverify. Vanoita hotspot ruvengo. Ana baba vedu vaitiudza kuti munini wangu ndiyanga akaipa airoya mhuri yangu takaita hotspot ruvengo kusina the truth. So Joshua, Jephthah akabva pamba ndokubva aenda kusina hama dzake the land of Tob. When he gathered people, vanhu vari kuita gather around him, they were useless people. Vasina chavanogona chavanoita, but that was the platform yekuti kumanifeste the gift in him. Unyanzvi hwekutungamirira hwaJephthah hwakadiscover ari kuland of Tob, which means kuberekwa naMachifere wakaita kuti adzikwe was a platform yekumanifesta the grace in him. Vakuru ndikudze kune nyasha dziri mauri dzinotoda kuveengwa kuti dzionekwe. Kana uriwo Joseph ukaita vakoma vanokusarira haunoonenda, ukashaya nokumaka isaini yekuti hauna chiri mauri, ukaona usimusangana nasangana kwauri kuenda zvinotonamata straight dzimwe mukuenda same direction saka hamusagara. There are times yekuti the way yawatora inofanira kutovhuka mamadhimoni. Kune vanhu vasingavanosonga kusangana nenyaya iwe uchiedza kuzoti vanokuvengerei. I always tell people kuti yekuvengwa iyi hainyanisi. Pamwe pacho unovengerwa kwete kuti nezvinhu kana kuti hauna chinhu. The person iwe wacho unongovengwa. Kune vanhu vasingakufariri nekungoti iwewo wacho havakudi. Tichiramba nondivengerei iwe hazvati kushaya kunovengesa. Saka unoona mugrupu rehama haumu. Saka unoona paunofona havati halo vanoti indama. Vanofika kune problem. Itamaione munoona vatoedwa mugrupu so. Vanototi komuzukuru vaswere. Tutaona semunhu warare unavo. Jephthah paaienda anokuenda by choice averwa. Mary ari pregnancy yaJesu achitsvaka nekuberekera mwana akadzi havasisina. ZvaMwari zvinoda kuberekwa hazvina nzvimbo. Zvinhu ukaona zvati kumateiti kwakusina nzvimbo tinoti gore rero vanhu vakabereka. Zvinoda kutarisa Mwari kushanda kuberekera zvake. Do you know the better it means a house of bread? And Jesus is the bread of life. Chingwa chakashaya room muimba chingwa. Not model shakwana space. That's true. Jesus, the bread of life, in Bethlehem, there was no room, yet he is the bread. But the same way that they did out to Chicago, nobody around to Baruya, I shall I just pinned out to never one space. So in a way of protection, well, you want to say my name is about to remember. And remember what you look at is a land of truth that will manifest the grace in you. Every church man, you know, you have to come to the church called everything.
Wakati mmoja unaanza kuroti, unafanya college, unakwenda college kwenu, sasa chichi ya hizo ita, unazomasa chichi ndio ndio kuroti. Sasa ndio bana mnasa. Dai bana ndio pamoja. Mulaishi wako motisha wa mzi, wanaenda na kuenda. Ina tissue wanaenda na kule. Bosi wanakuenda mazao hapo kuda. Kutwanya soko hata mushi. Oba muntu otuma mbashi inda yake asipanze ngati. Sometimes you want to shiro kuzimu yuko. Shiro zote kaenda kule atikurukuomba. Ibi mnazo BP shinji ne mazimali uno. Aisi kwa mwezi to. Ndio mmoja wa toro. Au wana BP hapa ndio ngati. Ina mbona fitela bali unuzo issue ndio ndio. Mungu akishukuru. BP ndinga ndia date. Jephthah chamutsinga pamba chirimara achimanifesti pasina rulevo. Kwamuna mata kuti mwandirangarire ndauya kuzokuzivisa there is a blessing upon your life. Ndosaka iri kukusha mahaters so much. Mahaters waya akashaika kuland of tupa kuendeke. And hakuna unozokutenda to become a leader. Leadership qualities at one in okay. Then I didn't back when bakati gamuchira ndikata pastor kwedu. Then told pastor not evangelist. Chilima ndilichaifa. Do you know what people can convert you from being an evangelist to make you a pastor? Chakaiswa na mwalimu uli to reach out to the world to ataiswa kwa marani mimi. Any time. Uneko kuwa tukalemana mkuda. Be of those who love you. Ile wanaskana hapa jealous ni muda mpeni wako. Ya, ndaka mtoto wangu bana muda ya na mata imosh mwanangu batsi. Wamwacha asright. Kwani wanakuweka wanakuda. Na utana kama anakukocheza sasa. Asi mtafara kukocheza. Ana tukocha. Hapo jichoka ya wataanza kuwa kocha. Kocha. Toba singa ga bosi. Ndio maplan ndio. Unajua ni mmoja wa ndio nao kocha. Taita kocha. Kocha wa mbele. So by experience I know. Jephthah chirima uri chikashana kulenga kashoneke. Chirima uri chikashana kusaka kona achikude. Imo boneka zozote takufaita dizi tabali wanyaete dizi letunika. Uzo sakatizi zatina ropa mtu nani? Why because when you are being TPW for free. Ukachukua kona ulitumani hata unaona discover. Zero bipinyo. Amen. Ikaleta grade 7 1987. Kaendelea ni general paper. Name any country in South Africa in a diamond. Waitu manula Zimbabwe kwa makoredi wacheke. Wacheka era. Kuna nikata izikano. Kuna kipa taimali wa ngomo madofu. Watanga qualified kwa teach madofu. Na sina full information. Kutimuno lilimo. But don't offer. You can qualify someone who has seen over. But one look judge, you are not qualified to judge your life. But you can't take it and have a hand over you. Just talk about it's not Papa, it's not Papa. The friend come and one day push us. But then they go on my. But since they think that I'm going to have to show you, I'm going to have to be maybe jealous, I'm going to attack you, I'm going to what I have to see, but I end up seeing us. So basically, I'm not friendly. I want to wash. Yet you know what to do to wash your own dance now with Zina. She found them. What's the one addition of the own? And what you need is a train. Should you have the way you move, that is traffic. Wakacheka moto akadira mwenyewe akasuka na vipi kwa pondo. Watu mdao. Ina sio pondo. Tuna December. Ayo tunaona December. Ili malaika kupaliza, ni success. Wale watu want to message wetu what it.
Sure, can you handle that? Wash because all the men of God. My papa, this is my papa. So imagine, Father, you remember the battle in Beja, what has come that way down to the moment. What has come can go there? It has a company of them souls in the family that chain with Pasuka, Bevo, and my repair soon that. Ona Badala name put that. But we're not to want to set another one. The people which I was zero to take out to kill. Yeah, without anybody better. The devil works for the Lord. It's unfortunate because the ash is zero. Don't ask for people. But as I come to Calvary, I enter three of the word is the devil. But I want to know if I can pin them not to dust. I can tell you suggest I get about Jesus, but just don't body. Not even the idea about so that Jesus never got to watch his father to obey. If I was going to Zabé da G, if I want to the bear, I got to Zabé. So when I was going to say that Yabo, but I never feel one life in realize. The devil does not know. Basically, we are enemy against your life. But I want to be when the enemy comes, the Spirit of the Lord will raise the standards. So when battle, my leaders are raised the standards. But when you see the coming of the enemy. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standards. Everyone should be someone what is part and parcel of your destiny. What is your feet and open your back up? I want to make it natural. Every enemy you know we are in the line. It is your feet and standard raising of your life. So JEPHTHAH got to go Mama no Baba. I know it now. So what problem we are over now? I want a revelation in now. Zacchaeus, you two back is a monarch. But if you don't know, I know it now. I know what bread I was rich. I don't know if you were 50, I go 50, I go 50, I go prayer. But I don't know if you was rich. I don't know that bread. But I don't know that the owner just I can't Baba. Akamanya kalokina kwa mtu mmoja. Remember anambuka anamshekera t-shirt unaweza kuona anataka sera. Rodi akashali sana mtu akamgira. Yesu ashaipa. Dia dada saude Yesu kwenda zake. Zake anamshekera. Kuti ndara mamaji ni fara banda hapana. Yesu ashaipa baada samdela. Akati zake nguruka. Kwa zake anamshada the competition. Akana the revelation. What was the revelation? Zacchaeus was a sinner. Adam the sinner Pagata Zamari. When the Pabdeka Chaka Moon, and the Munanga Feka Mashije Mode. Zacchaeus acted the Bona Jesu Mutas, Akapinda Pamone, Akanovava, and Mutu Mashije Mode. The time was going to marry West Kanaka Pona Moon, and Taza. I want to say to Mode, not to Mashije, Mode, and it's a Taza. That's why Jesus Christ comes to tell you something. Here you talk about that wash. Zacchaeus no value one to put that in the kumba. Zacchaeus are not fighting around. I got this around. My fights are sometimes that's a picture in the revelation. There is something you need to do. Mukoma na JEPHTHAH anamtoa na msanii ndio mwana mpano baba ndio nitese. Baba ndio tuona hapa. You were lost, you win. Problem yako kama mjaji mti win ndio wao wina. Kwa mabacho kana watu usano wao wina. Bunza wako na tu akaprofitwa. Isa wa Jacob. Mwana tudi mudish dia atakulira ndani kama mkuu. Yet they were twins. That anataka kubuda. Dia wina bato ye kubuda. But dia uza bato ye nasi kana kubuda. There was a prophetic word concerning the twins, Esau and Jacob. Chanti mundiki acha kudira mdalika mkuu. Amela tu wakati kudi mungu mangu ni fight ilimo. Fight again number 1. If number 1 he lost. Sorry. Hear me very well.
Jephthah wakabva baba. Kumwe kurejectwa. Ifavour. Amen. Don't cry. Stop crying. Paunodzingwa wakuenda kuzvinhu zvako manje. Ufunge ndinogara pasi ndikati bvu. Ndikati vakomana dai chiri paindastry pai. Tichijega vagunye tichidya mavhiki. Nemaomera anoita upenyu hwaya. Ndabvunza munhu wakasara kumbotambira mari. Ndazwa tsitsi. Vakasara. Ini pakatobva pavari vakafamba vakatodya tsitsi. I'm sorry, baba. Hey, zvakaoma. Ini ndadzokera pale ndikati sora kumani zvakaoma. God will change the story. Zvambe zvakadaro kunakwanira akatoenda. Ndinozvinositsiya mazangu. Panosvika pavana kutaridza nezita rakati mugara. Wozowesana ine mota tichifina kuti aiti mugara. Ndatopinda palevhoro yemagara awo. Amwari wakudzwa. Asi Jesu. Ndati mugara wakandaishandira. Yainatsika ise mata yafika. Mukajega kuti munhu ukachina mavhiki. Ndati bouda tiri madrink. Ndadzokera same place. Ndati muri mugara. Ndinazwa kuti handisi mugara ndiri mumwe wenyu. But azoitwa mugara. Pakabviwa sei mabasa? Ndakachema. Unamuda basa ungunyarara. Totali tumusodzi mushana. Ungalira mishwa kuma. Ndinotarira pabili muri yangu. Mwana ndizvatsano yari ngombe zvinani mani. Ivai papo. So Jephthah wakabva. Ari ku land of Tob. I told land of Tob in there, but I can't attract useless people. Don't have qualities in leadership. I can't talk to Israel, but I can't talk to Amalekites. What we lack is not weapons or intelligence. We lack a leader. And it's not that I want to Jephthah and it's not our nine. What is usually knowledge, no manifest, and what sort of situation is it? Chipo chaJose chekurapanira hope haataki kurapanira hope dzamambo anotakidzwa kuvasuwa sechavanobhadhara zvimwe zvinhu zvisingabhadhari zvinobhadhara. Joseph haana kurapanira hope dzamambo first, haana kurapanira hope dzamajesty fellow prisoner. Yeti zvisingabhadhari ndozvakacreata a voice kuti aendeswe palevel inobhadhara. Iwe chese chakuda kuita kuti ndakuti ndageza basi mari achite zvina mari kasi zvine basa riri. Pamwe pacho zvisina mari zvine mari yako. Jose anotanga kupindira kupedza mambo akatangaridza munhu asingabhadhari a fellow prisoner. Zvokuti atomuda for 2 years atokamanika pakazoruta mambo ndopa akazodzoka in remembrance akati tiri mujeri kumaotsarwa imurapanira kumajeriko kusana nemari inobhadharwa. People of God have come to tell you, kana uchishumira Mwari nokuita zvinhu mimba yaMwari, usatarise mari yake, tarisa nyasha dzacho. Nokuti there is a level yaunoendeswa naMwari. Nokuti nerimwe gore uchaudza vanhu kuti kwama dzangu taimboita zvinhu zvisina kana nemari yese. I've got a friend akagara kuGreece mazuva ano kuno mushava. The way yaakaenda nayo kuGreece inzira yekuti aiva negood character. Vanhu vakaenda kundongosha kuine nhamo ndobva vaenda kuda kunogaisa chipage mufongo wapera kanhamo one Sunday. Iye ashande Sunday ndobva aprochwa achitotandana nesubhora kuti tine toda kugaisa hofu wapera kanhamo une kudini ndobva angoti but achishande Sunday Sunday atibhadharwe but nekuda kwokuti tinogarisana nefuti inhamo yevakidzana ndinga ndingoita such a good heart. Vanhu vakamutarisa vakati iwewe haubhadhara one Sunday but wasaudza kuti gaisa chibage chedu we need your name. Vanhu ndobva vaendesa rake kuHarare. After 2 weeks they phoned him. We formed a company Harare, just come. Akataura kuti hamuna qualifications kuti wakapasa pakugaisa one Sunday. Vakona kuti time and chance are given to all. Time and chance are given to all. Pamwe pacho pani time yako ni chance yako. Akadema what a good day that will take you further. Auya Mara akashanda kama ndoga ikuru walipata ndoga watu now we don't meeting. Takudzokera ku Greece, we need you. You're a good man.
It's the same thing how I came to Harare. I put on my class and I tell my soul. One day, no one put one in Villa, but tell you this. I put one in Villa remote, but you don't have a both. Among over there, I got to a Brazilian national. And I let you command let me help this old man. That's the line of a business card. After some month, I'm falling on me. But I'm the guy how are you? So I've been looking for you, just come to Harare. Monaco Road, but they said after that is wedding. So I want you to lead these guys. How can I lead them? Now 5 O levels. So you can pass up Chinjaville. And I became a branch manager at 37 Coventry Road, company as Africa. But when I went to the relations, balance out to the middle, but the balance and change of vie. There are times that your character becomes a qualification. Just time one. One of you say that the weekend has changed. Who is the people that have changed? What do you think? I want to take my use on the one to come food back and now. What do you want to remember? What do you track? But it was not only over with now. There are things that are beyond your control. Don't try to fight and cheat those things. Seek the grace of God. I was one of what you now did as natural to balance and Mariana. You know, take a man balance. Hey, National Gambata. Who is one as balance and Mariana? National is very stubborn. Any picture in National is your charity, pump charity, the money, two picture in grace. You will check a little white dog grace is by China. Some of you are to zone is in Yasha. I don't think I'll take a favor. Also, who are to kiss for paper. Time. Almost time to make the soul. As soon as I'm got to do you know, but to make the soul. Because you must look at you, not again to see. But that I start steps. Always more careful. I answer the story. Muslim says, looking at me, I'm face, what about to Jerusalem? For 7 years. I can never set up. I told you what I can never wash, but I don't pin. For 7 years, the idea that they have started my mother said to me, I see, go back to the love and try to go back down. Yato boy, you have been amazed today. Tell me, chance I give it to go. So, what is the Jesus? You say, I ask you, but if I don't know, I am going to ask that the camera was never sanai, what I don't grace. So, perhaps they are useless people, and they began to lead them. But now we are all no. Matimamo carry magicians shut down. But if I'm going Daniel, who is that Daniel that that's what in anger. But Daniel Joseph, who is that Joseph, who are that's what magicians in Egypt. May God give you a platform. You know what demand the qualities and the favor upon your life. But when this time you go to pass, nobody are down with that power. Nobody's going to win. She's very much changed. So after time that the religious people, he began to lead them. So I don't know. But don't know that I don't know. Only I think what I but for now, but we lack a leader. I don't know qualities suggest.
Let's go after him. Don't go over to land of two. But Jephthah, only you Baba, you that type here. Jephthah don't buy guns or much. Was I going to guess Zabo to Manu shake? So I said, Mama, we don't know to the Lion. Uno di popa kadi, uno di tamu kalevi. Kuni mambo basa. Ekuti wano kuzewe utukando utambia pakadi. Ogeza na moto kumpate rapi. Sasa wasanga nasho. Uda utu besala no show kwa yapinda mkauti. No show manager ile tupi wana. Kule wano zina wife contact wano utu ndema akati. Ufuko upende ustaka kuda. Ngoya kili nona lima basaro nesi. Kuni mabasa mtucha kalani. Ndakatona ila utakano uzurudi wa engineer. Ushuga kutoka talents engineer. So katika mabasa nesi ataita bits. Ushana. The truth is when mabasa type yako. Karafu bati shuwa. Ando miepe. Type yako wewe. Aida won't give you this. Kuni wanu kuchishi. Electrician. Eu precisa grupo já vou deixar então. Porque se for não gastar do leite, é time que eu vou no leite. Alright. So Jephthah had the quality. He still wanted Baba na wanama ipao wale discipline wasinga. Mwana wetu sele, awali wanyashana mali. Shauri nyama mbaya kila kitu sele. He kept grace. That was witness essentials. Kule wale wakuti background yake kwa hata kulida anachano kuona anakungwara, but punishment is special life market. So despite Jesus, I don't want to challenge him. That is really not valid. That is not about this bad. Sitting in president, immunity and tunas. President Kuroa, tunas Kiteria. I just think no funny. We only should not have granted today. I remember one day, I don't know what to use it. I was called my professor. I think seminar at the week or so. We just want you to teach. The owner of teacher to wisdom so far street. So we have invested what did they say? When we run back and then pass in a day that I for you go. What a pass away down with Zita in a food that I tell you what it said. She don't do your shows at very. Paulos are weird. Don't want to go to school. I don't want to go to the food. I was supposed to go to the office. That's the way we go to Jephthah, she knows the grace, she knows the blessing, but some of them she's so unique. I still pass on the history. Kutumana wani wakati za kuku unogona jiji mwalimu akamwisa favor kutoka life yako anokana basuti tikasharia na kumeni mafumu tunao wanao what now but we lack leadership qualities zina Jephthah and it's Jephthah anaushinda kupeni wake but I've been sent by God to speak into your life. Usajaje life sema kuli wa wakaita usakanisa wabeliki wako kundikana kwa uwezo wasina kukuitira kanisaba sarabati kwa Calvary wote mnaenda kabili malishiko zero create a door for me an opportunity for my life to rise. There is grace sama zangu zakuti don't look down. But I'm not going in the road. I'm not going to get. I'm not going to get. I'm not going to get. High school. I'm not going to get. My school says I'm aside. What is the God of Jephthah create an opportunity for my life? In such hard times, create a door for my life. Namona Maria Chiteshus in Namona. Your name will be mentioned from high offices. Every time you go, Shana, what you Rashika says, Italian, who did Yasha Tamai? My wife's been covered by the Shosha, just like a man, what you have seen is a star. Munega stars are a wonder, but there is a star that must carry your name and drive people to bless your life. Church, the only yake yake ni kapelu. Kati mtaona
marriage, that's yake, his star. There's a star upon your life. Wakaipangari kelekuizima. And aizimu nezvimwe zvinozimwa neignorance. Nekuti unojaja wakaurira nezvo usina kubata nekungachibva muupenyu kuti tingaende kupi. I always tell my fellow brothers, it's the way we have a unoona zvinota timabranda atingaitei takabva kumalawi tingaitei muno machaina akabva kuhong kong ari kuita zvinhu. Distance haisiyo kunyepa. It's not about distance, it's about understanding. Kune nekuvirira upenyu Hong Kong. Sio kunyepera distance. Iwa iziti yako yakazviudza izvo. Jephthah mwana wechifeve, but iye haasi chifeve. Amen. And I'm tired, you don't blame on. But then I'm not so much corner. I'm not going to some corner. You are I was going to know what I was doing this. As I was going for me, I was doing this and Maria. The Hashan better than school fees for where I was better than one. You will not be able to my fan and miss some better. Stop blaming people. There is grace upon your life. Rejection here, I see you final. But you can tell that it becomes final. Thank you. Whenever you are so good, she's your life. So when the 50 was so good, I don't think I put it. Una no kuda minge or so was another night. She programmed me, man. It is a woman who does kuda. Ila zimama kwa dawa film and I love you. Wali tukwana. Tani wana siri na kwa nini? Kuna mchana wamo iko kusungilira so. I was telling me, ko bijeta mnati baya. Unasoma zibaya kusharamu watu batawasili. Bishwa mjingo watu batawasili. They know the blessing after the pain. What about junior or what you are done? You are the Jephthah preaching. Although they go over the senior, Lucia of Chamber to one minute. That was a guy I got a progenitor. I got see that. There was some people born to a poor cat. Impopoza wakura tambrao. Adiyo wakati wakura chitara wakura. Sei jogo no jogo na wakura kati. You wakura imota na teams when. I want to wonder Nash. Also remember there's a blessing upon your life. Problem never to never no get there no blame. Yet you won't have no get there no the God of Jephthah is a story. When you say successful, that my families are right. Or what could I say about what you want? But we try to learn daily that we are successful today. Chapter history no the one was successful today. We shall not get disadvantage. You will go to the west. I'm not at any funny. When I was in a hammer, that is not funny. That's simple food. Because Baba na mama wangu wakaramba. Kuna watu wale wafanyesi. Jephthah akazungua baba. But he man manifest abashika. May God give you the bless. Amen. No matter what you shakadi. Blessing in maso kwa upendo wako. May God open a door for you. Wali kama kupenyasha. So kama mngasha misike. Utakaiza kubloga badamu da say. That was all people that were able to say. You can get my questions. You can see. I'm the government of tomorrow. Rejection is a well to teach you programming. I remember one day. In a just one day, I must night. In a latest one church, then group. Just as people, but I'm sorry, but sure, but you can have can't have ili kwa imam kwa you throw up I am paid purchase. Oh,
Asi akazonyorera futi ndakunyorera ndikushanda ndakanyorwa kudhara. Kana asakazonyora futi ndakunyorera futi pana ndakanyorwa rine chekuita ndiripo kudhara. Akatondiudza ndausimusoro musoro. Sati kusangana musoreko. Saka mwaswiti pamusha. But admina ada ulivisa. Anda usubona kutala. Basa kama testimony zao what's. Ingani kuone the word of your blessing. Blessing I attract you and go be the wrong church. Some people wait you. Robert Father. Can watu kumira na wachina hata to God protect me. Na kuti Jacob baba Robert Father baba wake pamba. Esau was after him. I don't know Uriah is a brother. Vana mnaikeni neno. Mumechikochana kachana muchigomanya pamufarira. Kuna katomuenda kufarirwa. Usati kana wako wongo pa testimony ogara pasi. Protect that testimony. Nokuti iwe iteka mamwe madimoni. Tokupa tokupa wakazo ndai. Walosho kwa tahashu alikiwa yaskana. Wana badaro ufunge. Kuna mtu mwenye anashia tosho na Yesu. Nakuta udara mchezo atudenga. That's why I want to just fight against mchanganyiko. Kule haitu paoni tusata ufika mahali. Keep quiet. Jana bidile usauze vanhu. Uwo tuwo munzvano usauze vanhu. Ndozviri pakati. Sometimes Jesus ashana newisdom. Saka tona paakatomuka kubva resurrection. Unakapiwa message mukati. Kama pesa yetu na message. Pa resurrection akatumana mukati. Wakati kama kwa wapi ndio yetu inafamba. Jesus anasema kamishana ni apostles ya ifamba ikakuta kumwema kwa kushindi cheche. Kwa nini? Ndio anasema pakapoya mukati akapiwa message kwa yeye. There's a blessing upon your life. You have been JEPHTHAH to me one. Don't judge my parents. Zimekuwa amaiwa JEPHTHAH, wakatokufimbona mgarawa JEPHTHAH tinyeko utanamkazi. Kwa sababu wapacho kudara kwa china marinzo, hasina kufu. Kana yangu mzaliwa sabu ya chimo kipulete mchini. Wakato jutuwa kwa mai JEPHTHAH, hasina kufu ya kuti mai JEPHTHAH yunguraiwa. Wanama mundoka kama kuwasiwa. But ino pasatu ya mwani, haitase background. Taka mwaprasi ngeti mrutano, taka zoka ya kufunda. Blessing, it is beyond Jesus. Ukafanya ndio ndio majiki wakaachiva mu life. Unafuata kwa kunyepera. Bakabuta kwa wakati na mbona shoka sangana nacho. Unataka ngoti vara hiyo afutaka kwa. Chileta jisafite, jisakubate ngikutenda. Tumwana lenga babatema. Denga ikapata maupenyo wa Mungu. Akakupani norono ndio kufuta kufepa. Garabo tishingisa ndo zileta mapasta uko shingisa na shingisa so. Munana vekwese go kuno vyo. Pale ngoya leo ita kama na wife asto pale za ume mama ladies. Sima isembo ga eko ka vyo usibo. Ndikuno mwakaza ni kwa mchezo wa numa kunzo. Ndio kama uenda wakati ni type here. Abisinore. I'll give you this one. Sorry to say this, I'll give you this one in the past. As my mom was in the 2002. Second of the 2006, but it's about 2008. She got a beer. But come and Padesha that they took you on a friend. So now make girlfriend. And it's not we are in this one. But I didn't have another down, she wanted to pass and open officer. I'm not feeling very afraid. But I tell you, I'm not about girlfriend. Madam, no property and I put it. Baka tuende na ufanye girlfriend jo ndio kachukua na asili. Sio ndio discuss na mambo ya mzee ndio ndio huko. Madam ni girlfriend ndio ndio tunikitio. Ndio nani sasa ndio girlfriend ndio tumupe. Anga fi kuzana mungu. That's what men of God ajimwani. Hiyo wao mungu ndio wanasema mshikale hiyo. Hawapo hapo tena tunafanya.
Saka mwisho wa chikaita. Chikasashamisa hasi mwana. Unozati kana uri murima. Pauri chiedza. Saka munhu ari kurima nenharo. Ambuya angu uchaita mutuma mubate mupuraka. Mumba munorima chibatsi. Ndikuenda padhoro kuchizadzokera vainibata ruoko wopinda ndiri. Wotora kapu kutora ungasira kubereka. Ndinoziva kubona una murima. Ukagara murima for a long time. Chiedza. Saka vanhu vanoti vari nhongo hasi nhongo. Vatori correct to say the wrong. Patoda nyasha. Ameno wazukara naye. Anouya kumaoko kana matamari. It's a matter of time. Nyasha dzati dziriko. Anozodarika iwewe. Matamotogara vagara kuti uone kuti zvaakumbeu. Vakwari mashure kwenda. Tichakatogara nemavhaya. Kuti tsano ngavauya. Patakauya tikapfuririra. That is grace. Blessing yako inomanifest at that times. Mukuvekwa manje ngoba inonyatsobuda. Problem yako inodiwa. Murume akakandwa muguva. 1 Kings chapter 13 verse 20. Akakandwa muguva raElisha. Haana kuvigwa, akakandwa. A man was thrown into Elisha's grave. Proper burial haukanyi bekunogadzirwa musha. Chakaita kuti murume araise back to life. He was thrown, not buried. Problem yako ndakubatwa mushi saka ziri kufamba. Pamwe pacho Jona akakandwa. Akaenda kuNineveh. Uratopinda musha. Apapindike musha. Watoda time inokujamuka so. Ini pamwe pandikutenda Mwari. Ndinoona papfimba chitamurora paramba. Ndakasangana naye kuti 2 years ndani Mwari makatendeka ndaikuwara. So, unozoona asidenga rimwe nharo zveshuwa. Apari paunotenda Mwari ndinoziva kuti baba pakuti ndabasa newe. Unozoona kuti ari tori basa wofukira. I want us to pray. You can stand up. JEPHTHAH.imwe. There is a blessing upon your life. Economy nyika nezvenyika ndazvamwana ane simba kudarika economy in any country. Elisha ari mubako. Makungu ari mubashimba nenyama. Makungu haasingani. Makungu haana kutichwa giving. There is a supernatural hand of God that can feed you. I want us to pray. You know persecution and rejection are also going to die. But I've come to tell you this. There is a blessing upon your life. Vanhu ngavashamisike kuti pataiva mwana wechifeve zvakafamba sei, aiva mwana wegarden boy zvakafamba sei, aiva mwana wegaraita zvakati but zvakafamba sei, nekuti baba vako vakadii, mai vako vakadii, background haina nyaya. Blessing upon your life. Ivo unoziva kuti Rahabhu aigara pawall of Jericho. Joshua chapter 2 verse 15. Rahabhu aigara pamadziro pawall. That's why varume vaakadzikisa akadzikisa nepahwindo pake nokuti aigara pamadziro akabudisa nepahwindo. Chakadonha paJeriko chii? Masvingo eJeriko, which means the wall. Saka Rahabhu akasurviva sei? Foundation yake haisi nyaya. Vauindana nawo despite paari arisurviva. Zvokuti wakadira munhu isina kurongeka vane urongwa vakazodii haisi nyaya. Ukawirana newe denga, you can be the Rahabhu of your family. Rahabhu anachinja kwekugara, akachinja kareti ari paari ipapo. Akachinja kareti ari pamadziro. Madziro eJeriko akadonha. Yes. Rahabhu akasurviva. Yes. Andabva pamba here. Haana. Mamwe madziro yes. I know there is a song which now was in Jericho. It's half truth. Haana kuwa yese. Nevenike zvakanaka Joshua 2:15. Rahabhu aigara pamadziro. Masvingo akadonha. Rahabhu Joshua akatuma nderutora Rahabhu. Kureva kuti aigara pamadziro ari kudonha. But yake foundation nemba yake hazvina kudonha. Kureva kuti foundation yako haisi nyaya. Kumwe kwese kungawira ku right or left, but the grace of God will sustain you. I want us to pray. The God of JEPHTHAH, remember me. Father, we pray in the mighty name of Jesus that God